4 matsotsi avapfurwa vakafa nemapurisa eCID kuWarren Park, apo mushure mekunge matsotsi aya anga anetsa mumisha yeWarren Park nenzvimbo dzimwe dzakasiyana-siyana. Kusangana kwatinoita pano paHarare Networks patinobata nhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangosvika paHarare Networks, mukana wekubaya button rakanzi subscribe. Zuva ranhasi tauya takabata nhau ye4 maarmed robbers vakapfurwa vakafa kuWarren Park Harare mushure mekunge mekupfurwa nemapurisa eCID musi wa30 March 2026. Vamwe vaviri vakasungwa uye nyaya yavo iyi ine chekuita nekubiwa kwakanyanya kwakaitika muHarare kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzinosanganisira Aspindale, Warren Park, akuwadzana nedzimwe nzvimbo dzakasiyana-siyana dziri kudomwa. Ende mapurisa ozivisa ruzhinji kuti kusunga kwavaita vakomana ava vachange vachiita investigation maererano nekubiwa kwaitwa nzvimbo dzakasiyana-siyana idzi. Ende mapurisa pawakabata 2 vamwe vacho vakasara vari vapenyu, vari kuti ivo vakarikavha maweapons akasiyana-siyana pamwechete nemafoni, pamwechete nepaper spray nemabalaclavas anova zvivhariso zvavaivhara kumeso kuti vasazivikanwe kuti ndivo vari kuita mhaka idzi. Ende kupfurwa kwavakaitwa nemapurisa inhau yekuti matsotsi aya ari kuziviswa kunzi aisada kumira kuridza pfuti vachichinjana nemapurisa. Zvaita kuti veruzhinji vatauriwo vachiti aiwa, kana ari mapurisa munyika yeZimbabwe panhau dzakadai vanokubata nguva diki-diki. Ende veruzhinjiwo votenderedza vachizivisa pamusoro penhau iyi, ende iri kuziviswa munyika yedu yeZimbabwe mushure mekunge mapurisa onyora statement pamusoro pechiitiko ichi. Ndidzo dzimwe nhau dzatauya takabata pano paHarare Networks patinouya nenhau dzinenge dzichiitika munyika yedu yeZimbabwe dzatinouya nadzo chikuzivisa about social commentary news dzatinenge takabata. Ndiyo YouTube channel yenyu nokupa nhau ndokutendai nekutsigira Harare Networks.